Ndakamutaurira ndikati, Kiki, ndakutengera maflowers aya. Musi unosvava maflowers ndo musi unosvava rudo gwedu kunobva kwatoperera ipapo. Ndinodiwa guys. Guys, ndinodiwa. Muri kuona maflowers aya. Ndakutonzwira mwana wevanhu tsitsi. Maflowers aya ndakamatenga musi warikaintarisa pafacebook because musi wandakamaisa pafacebook ndo musi wandakamatenga. Ndakuratidza kuti guys ndinodiwa. Uyu mwanasikana anondida uyu. Ndinodiwa guys. Why ndikudaro? Maflowers aya kubva zvandakamatenga I think atone more than a week. Achiri mapenyu. Let me tell you this. Let me show you this. Anenge ari kure mapictures acho. Ndakuona date remusi wandakamatenga. I think musi kwese kunasa ndatu. Kiki handisumaona wani. Right. Ndakamatenga musi wa 1 November. Nasi ichi? 11. Nasi 11 November. 11 days ndatenga maflowers. Tasaimone achiri mapenyu. Ari kutokura. Ndakamutaurira ndikati, Kiki, ndakutengera maflowers aya. Musi unosvava maflowers ndo musi unosvava rudo gwedu kunobva kwatoperera ipapo. Hachisi kana chakaita purani. Guys, nandisina kana nevhasi rekumaisira. Ndakabva ndatotora ndange chimagi changu chejuice. Ndikatomaitira plani. Akatigwa plani nhasi mapenyu ndakutomuhwira tsitsi vedu. Mapenyu fresh from the garden. Aiwa ndinodiwa guys. Ndikuchengetedza zverudo rwedu. Aiwa ndodiwa guys. Ini ndini munhu anonzi anodiwa manje. Even pamaballoons that day. Even pamaballoons koko. You remember when my balloons ayakadona and I did everything I could to save those balloons asadone. But you failed pamaballoons wakafaila. I didn't. I failed, but at least I tried. I tried. Icho dochida man. Ndadiwa mani, kunyange mari yangu isingakwani, wifi yangu ndiyo ikawani, nakaranda kutipa Okay guys, bye bye. Don't forget to subscribe, like, share and comment.